Chico mai vai. Asari kutika ni me. Yezo. Akomana woya. Akomana. Atono ne kuzikwaya. Akomana. Kaita apika zvinini. Owe maiwe. Tikutoro uvugani. Alright, mimi ndikukusira wangu. Akomana. Kana mimi ne mafuta ivembe si mafuta gani. Akomana woye. Maiwe. Ari kutiba. Isane zvisauti gani me. Iko ari kutiba. Anokwana ere. Hazvikwanike nime. Tutsire uvuke nime. Ufu andichinawo ba ufu andisina ba unokwana ihoho. Sauti yacho. Ndiani kwafa iwe? Ndiani? Ha? Ndini kani. Ezvo. Ndiri kutorewo nini yangu in advance. Inyi? Chema yangu. Maivai. Amunozviraisere ndafa ngenzara kanini. Maivai. Aya. Kusikubva kwacho ngekupi andina chiro. Maivai. Wakazvizwepi? In advance. Advance. Iwo hausopa vanhu bazviro kana akashayika iwo. Ndokuda kuone loyalty yako. Iwo unoziva ndinokuda iwo. Ndinokuda uri apa pangu apa. Akanga nani achidi. Wakambozvizwepiko Maivai? Anyajosa. Kasa yeparufu pangu. Endo wataurira. Ndiye wanga achitore murume wangu. Endo wataurira wega. Andidi. Endo ndo wataurira wega. Onini awo. Anyauni nawo. Anyani. Wasiri nditaone mazita. Ngasa uyaba. Andiri zvekuzozimusena wakafa neanhu akawanda. Ina andiryiwi. Ndazvizwa. Andiryiwi. Ndazvizwa. Iwe wenda utaura wega hako. Asi unazviziya zvi. Unozviziya iyi Chema yangu ndabvisa. Usazondishupa. Usandishupa. Anditi RIP ba. Chendisi kuda kacho nditi maichi uye uno ndarwara. Chichi tsatsa zvakawanda. Ndorye pfuma yangu ndichimupenyu amunodhora. Andina baba mari andichina ba. Izvo ndakupora ndakupara unongera kudhurera anditaise uno. Bawo nini awo akauyawo anyaserina. Parufu pangu ngasabika. Ndazvizwa. Akafe mwana wawo ya andina kurya ba parufu pawo. Ndaiziya nyaya yacho ndo wanga watanga uwana. Akomana. Yawa mama. Zvachidiko. Ziko. Ziko nei veduwe. Tichadziwa here kuti zvi zvachigare pasi. Ndipe iwe Chema gani. Iwe gani. Wachizofa zveshuwa here nei. Zvakaoma gani. Ndipe uchi. Musabvunze zvakawanda. Yo. Musandipe ufuba ufundana ukare. Ndipe iri mari. Haya. Handishomeri gani. Aiwa inokwana. Murumonyurwana neruma. Aiwa inokwana. Ndipe uzimsurwa. Ndamshuru. Kwambo focho ndiani kone. Ndindafa gani mai. Maivai. Badini anu oye. Basi pacho ari gudika. Ndariri munhu. Wafandi aniko? Aiwa zvingati mbotaure zverufu zve. Aiwa ngati mbotaure zve. Ndiani washaika? Washaika ndiani? Ndiri kutora Chema yangu in advance. Yowe. Ndichiona kuti anhu anondidaira. Mashuro akasasikwa. Amutori zviro ba imi maioni. Siyai. Kuche munotora Chema mambo fa. Mati. Ende motanga mafa. Kusenza uku. Matuka kusenza. Kurye chini. Munondirya. Wakamborye Chema yake ndiani? Moda kubinwa maini. Kubinwa chaiko. Muneti makuna muraini ngenyi kwenyu. Wakambozvone. Munhu ngokusenza kani? Munoda kuzodini ndekafa wacho. Wakamborye Chema yake ndianiko? Inoryiwa ngeanosara. Ndatura nepwa dzangu nemadhumba angu. Orere kusenza.